Ndadzoka guys. Yuwi. Ah, ah. Ndine nzara masiku nzara cheo cheo. Pane chii chekudya? Uri kufunga nekuti uri kusvika nekutanga wabvunza chikafu wambobvunza here kuti mwana wako ari sei? Mwana ndichakasara pane vanhu here? Mwana anosara pane vanhu here? Unojairira. Unojairira. Wakabva pano 3 weeks ago uchienda zera rako iri unotsura kuti nemujolo. Mukadzi wangu anotambura nekutamba nemwana wako uyu. Ungoendepi? Hausi kuti uri kuzvinyanya we. Uri sewe dai uri torutoka watonyarara. Wako murume ndikutomuziva. Nyaya dzake ndiri kudziziva dzakawanda dzandiri kunzwa. Ndotanga ndakumwira mhamba. Ndikakunwira doro ndichazokunyatsodziburitsa. Uri sewe iwe wanetsa nekuti he marriage marriage marriage. You are newly ka. Ehe, mujolo weCape Town ndowauri kugona. Hauzoone kuti kunyanyira mukadzi wangu anoswera achitamba nemwana wako uri kumujolo. Uri kumubatsirei? Uri kumubatsirei? Kana uri kumubatsirei mujolo wako? Zvebatsire chiko izvozvo vanonge uchitaura izvozvo. Uri kutibatsirei pano mujolo wako? Haatibvirei. Next time kana uchibva pano please tora mwana wako uende nemwana wako. Usatinetse panapa. Iwe mwana wangu anosara pano. Mari mama mari soja munonetsa panapa. Ndatotaura newe next time uende nemwana wako. Muchiita zvekushaya zvamunotaura zve. Ndakaumirira kuti upere especially mujolo wako nemukadzi wako ndowandakamirira kuti upere. Mujolo wemuCape Town neexpiry date uyu.